hondo pakati paKhonangale newepfungwa. Tanga iwe mazipfungwa iwe, tanga tinzwa. Akabva pamure wachinzi Rasnice, makanika wemango masina price. Zaitoti kuti it was Rasnice. Yaitonzi ndaizi makanika wemangoma kana kuti Rasnice. Fikubulawayo idisguise, akatongokushanyauka one guys. But here comes the problem. Ndakazobuda maHarare. Nditika it was back then ndakazoenda kuBulawayo. Vanoti Bulawayo. Saka ndakanyengerana kuti undyiwe namiBhezo ausi mudhere naye. Khonangale asina activity and aitonzi junior most activity. Ndotazo number 1 wacho une 7/50. Pauti number 1. Okay, saka wamafungwa idofo naye. Tipe zvimwe tizwe wewe Khonangale we. Zvese kubvira kuti akasvikira apa akatombonzwa akanzi waya akatombogara musango. Ndoziziya izvi. Atombogara mubridge mfana webada ndine nazvo. Ndikataka kuziva ndoziti kunyepa munzwa. Chaive chigundanda kwabva machibetsera. Asina activity and aitonzi junior most activity. Akakupa aira kamafana koza usi kumbosimbisa most-of uri kundoimba zvinhu zvako chizvitima sochi. Daira kapa. My inspire by the time it was most-of, Asoda kunyepa. Asinozaitaura chokwadi. But matauriro akazviita akataura ane hasha.